6.5 Creator Studios. Feel the story. They know the story. Like souls, Mind 5 Creator Studio. Hanzi gore rino dzinorira chete. Gore iro rino ratiri 2026 iri dzinorira chete. Chiko chiri kumboitika takambozvitaura kumashure uku. Most of my videos ndichange ndichipa mareference ekumashure because to those who were following the platform taidzitaura nyaya idzi kuti majority yema MPs ekuopposition vabhadharwa, vapiwa mari. Tikamboti vapiwa ma 10,000 tikazoona kuti aiwa ma 10,000 aya ingori nyaya inyambo, vanhu vapolishwa nema 50k, vapiwa ma piece of land, vatengerwa mota kuti vavhotere kuti term extension dzavo dziwedzerwe. Vamwe vakauya vakaita nharo, vamwe vakauya vachizviramba. Tikazvitaura kuti pane pamwe pekuti hapadi nharo, teererai zvatinenge tichitaura, wonerai kuti zviri kutaurwa apa paichokwadi apa, whether we like it or not, but ndo zvinhu zvacho zviri kutoita sei, zviri kutoitika. Nezvi muri kuzviona, parliament yakavhurwa musi wa2, muri kumaona mahumbwe, matakanana ari kuitwa nevanhu vacho vamakasarudza imimi kuti ndivo vatungamiriri vamunoda. Of course we know the majority yema MPs ari kuopposition akazopinzwa nebackdoor panyaya yemarecalls akaitwa naChabangu. Tiri kuzviziva izvozvo, ndo vazhinji vacho vari kutsigira kuti CAB 3 yakanaka. CAB 3 inounza upfumi, CAB 3 inoita kuti pasaite mhirizhonga, CAB 3 inoita kuti nyika ibatane. Ndakaseka zvangu ndichiona vanhu muparliament, zvinonzwisa tsitsi. But ndisati ndakuudzai nyaya yekurira kwepfuti gore rino, ndoda kuti ndikuonesei chinhu 1. CAB 3 ikapasa, hausi kuzofa wakawana basa, ende hapana pauchazombonzwa kunzi chiuya upinde basa waiti CAB 3 bo. CAB 3 ikapasa, civil servants hamusi kuzombofa makawedzerwa mari, hamusi kuzombofa makapiwa bonasi yamunoda, imi maiti CAB 3 bo. Saka CAB 3 chairi kuuya nazvo, iri kuuya nechii? Iri kuuya nekudzokera kumashure kwatakambobva. Taifarira tese kuti vaenda kuhondo varwira nyika yasununguka, taakutora ivhu rakunzi rakudzorerwa kuvarungu. Taifara tese kuti taakukwanisa kusarudza mutungamiriri wenyika watinoda pasina chete, 1 man 1 vote. Zvakunzi mutungamiriri wenyika akusarudzwa nevanhu vashoma vanenge vari muparliament. Ndizvozvo zvaiitika panguva yani yaIan Smith. Saka CAB 3 ifarirei zvenyu, muiomberere maoko, muide stereki. Hatikurambidzei, but chingogarai muchiziva kuti upenyu hwamuri kurarama huchatoita wese. Takambozvitaura, vamwe vakatitisa nharo, zvakapwanyirwa dzimba, vakuchiona kuipa kweZANU-PF manje. Tinongozvitaura futi paCAB 3 ipapapo. Nyange mukabhoekana, nyange mukaita sei, but muchaona uhipi hwavo mazuva anoteera ayo kana CAB 3 yapasa. Right, vese here vari kufarira CAB 3, havasi vanhu vese vari kuida. Pane vamwe vakatomira vari kutoramba kuti chinhu ichi hatisi kuchida ichi. Panotori nevamwe vatori kuZANU-PF vari kutotaura kuti maakurasika manje, hazvisirizvo. Poita vamwe vatori kuopposition varitoripo vari kutochiramba. Recently makanzwa kuti vaMunangagwa vakamita nema-retired general nema-war vets, vakataura kuti ahwina aita sei, ahwina. Ende mageneral akaritaya aya ane ma-relationships nevamwewo vanhu vakatowanda, ane kuwirirana kwaanoita, ane kunzwanana kwaanoita nemasoja echidiki aripo zvamanje manje.
ende masoja echidiki ari kutaura kuti uniform dzedu idzi dzabvaruka, mabhurugwa atiri kupfeka haasisiriwo, bhutsu dzakapaduka, mari dzamuri kutipa hadzisi kukwana. Vakuru vanobva vati majeneral enyu ese ngaauye apo, timape mota, timape mari. Saka uri junior hauna kwauchanokomplainera, because general leader wako anenge akapolishwa negau. Takaona Comrade Knox nezuro vachitaura kuti tagadzirira, we are ready, tamiririra kuti zviitike. Pari kupisa zvekutodaro. Sei ndati dzinorira pfuti gore rino? Chii chaita kuti nditaure izvozvo? Pari kutaurwa izvoni kunzi mageneral akaexposa ED huori hwake kuti akaba mari inosvika $31 million kuti afande Cab 3. Ndo mari dzechioko muhomwe dzaibhadharwa kuvanhu kuti vafadaye, kuti vatsigire Cab 3. Zviri kunzi panapa generals exposed ED criminals, $31 million Cab 3 fund. $31 million Cab 3 fund. Vaimbonyasofandei? Chii chaimbonyasoitwa? Kutengera vanhu mota, kupa vanhu mari dzeshoko muhomwe, kubhadhara majournalisti, kubhadhara vanhu vakasiyana siyana kuti shoko ravo risvike kwariri kufanirwa kusvika, kubhadhara majaji, kutenga vanhu vakasiyana siyana. Ndo zvavaishandisa 31 million. But 31 million iyi taitadza here kana kutenga mishonga kuzvipatara? Pa 31 million iyi taitadza here kana kuvaka efactory inoshanda? Taitadza here kuti vamwe vanhu vawane mabasa? Taitadza here kugadzirisa mabhazi ekuzupwo, transport yochipa, zvoita nyore kuvana veZimbabwe? Isusu tinongoramba tichizvitaura, whether you like it or not. Vari kuhwishura, havasi kukika bhora nemazvo, vari kupodza. Zvikanzi a group of retired military generals, war veterans and former senior civil servants have alleged that a $31 million fund was mobilized to secure parliamentary support for Constitutional Amendment Bill number 3, Cab 3, naming several senior government officials and political connected business figures as being involved in the controversial processes. Mazita atoripo, vari kutovaziva vanhu vacho, vari kutoita uori, vakaita uori, vari kutsigira izvi zviripo izvi. Handizozivo hangu kuti pamaonero edu, pamafambiro edu, pamafungiro edu tinenge tichizvionawo sei. But zviri kunzi Cab 3 ikanzi yasainwa, pachabaka chimoto. Handizive kuti tinenge taane simba here, kana kuti tinenge taane mabhora esimbi here ekuti tikwanise kufesa hurumende yemagevha, kuti tikwanise kumira tichiopoza kuti hatisi kuda. Hatizive kuti masoja anenge asina kupolishwa mari here kuti azomira nevanhu, because pasina masoja panenge pasina. But zveZimbabwe, to be honest with you, ndichivhara panapa, hazvichada mhasuro. ZveZimbabwe hazvichada kungwara. ZveZimbabwe zvakuda kungosiyira kuna Nyadenga musika vanhu, because maskiri ese, mastaira ese ataifunga kuti achashanda kubva kuna Vageza, ene zvaNox vapinda, vaNelson Chamisa vakambozama, vaMorgan Tsvangirai vanhu vakaedza, ana Itai Dzamara vakasvika pakunyangarika, ana Ivan Mawarira vanhu vakazama, ana Madzibaba Shanduko vakasvika pakusungwa, pakumbunyikidzwa,
ana mukoma Tendai Biti, ana mukoma Job Scala, but hapana kana chimwe chete zvacho chakabuda. Zvakungoda kuti tisiyire Mwari, because hatitega mazimba ka chinhu ichi tachitadza. Ngatimbobvuma ipapo tosiyira kuna musika vanhu. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, tutis bye for now. Let's meet in the next video.